Here is Nyathi family and here is Tytie Kiki. Vanhu vanogara vachikombera these two families, but hapana kana wandaona panapa pa YouTube anyatsogadzira video rine depth rakanyatsokudzika midzi on this comparison. That's why inini ndati Hasta PV rege ndigadzire video rinoni. Chinzwai guys, tichanyatsokuona kuti pamusoro peNyathi family Tytie and Kiki ndeopi ane most viewed video, ende ndeopi ane macontroversy akawanda, ende ndeupi akabudirira nelucky, ende ndeupi anogona kuimba pakati pawo, nekuona futi kuti which one is the most intelligent family between these two. Before we start anything, ndangoti ndikudzei muvideo rinoni kuti ndichange ndiri neutral, which means handina side. Saka ndinova ndinofavor pamusoro peNyathi family kana vana Tytie and Kiki. Saka kana uri fan reNyathi family kana fan raTytie, kana uri munhu akambonakirwa nemamoves aitwa naTytie kana Nyathi family, kana vanhu vakavavenga, video rinoni ragadzirwa imimi mese, because topic yekutanga yanichatanga nayo ndeyekukudzai kuti chii chakakonzeresa kuti Tytie aite Mbire ende chii chakakonzeresa kuti Nyathi family ite Mbire. Kune vanhu vanoziva Tytie vanotozviziva kuti akatanga kare, ende like is it 2 years or 3 years ago akatocelebrate 13,000 followers pa Facebook. Anomukuona izvezvi atova ne1,000,000 followers, ende zvinhu zvaakaita asati ane Mbire, Tytie aigara ari munhu wemaskits, achiita zvinhu zvemaskits, achiita zvemaskits kudaro. amwe maskits ake aitoita kunge anoshaya, achiita zvinhu zvisina basa. handimi kutiona chero mapicture aya akapfeka pendi yevasikana pamusoro peshort. This act kaya ndichiona like the current Tytie ndenjiona kunge imove rekushaya meno, kana vamwe vanhu vachirifinda fani kuti munhu apfeka pendi revasikana handinyatsi kuzviona. Saka achiita mamima ake kudaro, Tytie akafamba nebhora akatanga kurova content, arova content kudaro. Inini I think paakanyatso kuzoita kunga akuchisheka mawaves ndo pakabva pafamba Mbire yemapicture ake aigara achisendwa pasocial media kuchingonzi vanhu vakarambana mheno chichi vakurova content vese inoita kunge inonyadzisira, ndo pavakatanga kuita kakutrenda. Ende Tytie akatanga kuwedzera kutrenda pakazonzi manudzo emukadzi wake alika, ndo paakatanga kunyatso kutrenda. Tytie akatanga kuzonyatso kutrenda, pakazobuda imwe nyaya futi yekuti mukadzi uyauya agara ngane umwe mwana here wakaita kare kuno kuZimbabwe. Handi kune vasiri kuziva Tytie ari kuSouth Africa, but he is making noise ari ikoko. Muno muZimbabwe akutomeka noise zvokutodaro, ndo paakatanga kutrenda ipapo. handi manyatso kuona matangira akaita kutrenda Tytie paakaenda papeak chaipo chaipo. izvezvi ari like on his peak of ari pa peak of his career chirungu anoona ari pa peak of his career Tytie izvezvi, but zvakanyanya kuti aitrend ndo nyaya idzodzi zoti he mukadzi wake abuditsa manudzo yeTytie akati kwanzi mukadzi wangu ndomuda akadaro. And then akazoonekwawo futi zvimwe zvinhu zvakawedzera kuti atrende futi, inyaya yekuti akazoonekwa akunyora tattoo rake pamukadzi uyauya, vanhu vachimusika mukadzi vachiti he ucharambiwa naTytie chichi. Then after 2 weeks or 1 week Tytie akabva iso tattoo remukadzi wake panapa pachest mukona. handi manyatsokunzwa ka ndazama kuda kusummarize ndichitaura fast kuti ndisakuwesterei time dzenyu. Ende kwezvino takuda kuti muchinzwa story yaNyathi family yakaita kuti vatange kutrenda. And then for Nyathi family I don't know much, but chandongoziva ndechekuti Nyathi family vaiva neka small fan base kawo, but chaita kuti small fan base yavo iva big. vainzi kwanzi ndoyega couple inoita content iri very authentic, ine too much realism, zvichireva kuti vana Nyathi family vanga vasinga fake life pamavideo avo. vaigona kutongobuditsa vari kana muchikebhini vachitotaridza zvikutoitika kuti nhasi tazotenga 5 kg yehupfu, chimodho chedu chatsva changa tichida kudya, tatozorohwa nenzara chichi, vachinyatsotaridza vanhu zvikiitika in real life. Saka ndo zvakaita kuti vange vanika small fan base. handinyatsi kuziva hangu much about Nyathi family because inini ndakatanga kuvaziva manje ipapa, but ndatozongoresearcha pamusoro pavo for the sake of this video. And then zvakazoitika futi vamwe vanhu vanga vakuenda kumavideo aTytie vachikomenda vachiti kwanzi Nyathi family is better than you.
asi vanhu vakaramba vachikomenta zvoti taiti zvinenge zvakambohwa here. Taiti zvambohwa akati kwanzi rimwe dhee handikombewe nesvina. Vanhu vaya vanofarira Nyathi family vakatsamwa vakatanga kugadzira yavo inonzi Nyathi Family Defense Forces. Havana kugadzirawo peji inonzi Nyathi Family Defense Forces, but ndo magadziro ndo maitira vaita mamoves. Vanga vakuita movement yaye kuti ende mokomenda kumavideo ana Taiti kuti munobohwa and let's unfollow Taiti tifollowe Nyathi Family because ndo Yakapenga. Taiti akuti shainire here, ari kuachiva zvinhu zvakawanda mulife, adaiso. Saka vanhu vakatanga ita magozi ekuti vafollowe Nyathi Family. Saka ndo zvakanyanya kuita kuti Nyathi Family igotrenda, nekuti Nyathi Family futi yairova content iri authentic yekunyasotaridza zvinhu zviri paground kuti panapa pakashata tatambura, you see. Then izvezvi takuchida kupinda panyaya yandataura kuti mvidheo rino ndichataura kuti ndianani the most viewed video. Obvious ndi Taiti ane million followers and Taiti most viewed video rake rine 40 million views paFacebook, not pa YouTube. Pa YouTube haudzi 140 million. Are you Mr. Beast? Are you Nas Daily bra? Hadziwanikwa hadzo pa YouTube idzodzo. Chiro 1 million views idzonetsa pa YouTube. Saka rake rine most viewed rine 40 million views pa Facebook. Then Nyathi Family rine 30 million views pa Facebook. Mukoona kuti vakasiyana nekagepi kadiki. Mukoona? Saka panga nchitose cha Nyathi Family ndanchifunga kuti pamwe chatoita kana 5 million views. Ndikatozoona kuti vane rine 30 meter, you see. Saka futi since panapa ndingaitunge ndikunyanya kuvakombeya kuti kwanzi ndope ane ma views akawanda kukunda homwe, saka uyu ndio akanyanya because Taiti ndiye akatanga chinhu ichi chinonzi content creation. Akatangira Nyathi content creation. Saka zvandichaita pavidheo rinooneka ndichakuplayera ividheo reNyathi Family rimwe so rakaita kunge revlog here kana skit. Then futi ndobva ndakupinzirai rimwe raTaiti kuti tinyatsokuita comparison. Saka ndoda kuti munyatsokutora time inono kunyatsokuona kamwe kavidheo ka 2 minutes kadiki keNyathi Family nekamwe kadiki kaTaiti. raNyathi ndo randakutanga naro. Hello guys, tinoimba kuti story ichakudzidzisai pamwe chete nekukunzwisai tsitsi. Paiva nemumwe mukomana ainzi Nyathi nemudzimai wake aiva nepamuwere. Vaidanana kwazvo vachibata mabasa emaoko pamwe chete, vachinzwanana pasina kutukana kana kurovana. Saka Nyathi akazowana mashamwari akazokonzesa izvo kuti Nyathi apandukire mudzimai wake. Nguva dzake zhinji dzakange dzekutaura namashamwari. Mashamwari aya aimufurira kuti Nyathi, siya mudzimai wako, hapana zvauri kugarira, ungagarire nhamo idzodzo here. Zvakazokonzesa izvo kuti Nyathi nerimwe zuva azofunga pfungwa dzekusiya mudzimai. Akamuka ari mangwanani ndokuti mudzimai ndakukusiya ndakumboenda. Mudzimai ndopaakaramba kuratidza kuda murume vake. Asi chaisaziva Nyathi aisaziva kuti mudzimai uyu chakange chiri chipo chaakapiwa naMwari. Nyathi ndipo paakaenda achisiya mudzimai wake. Mudzimai ndokusara ari oga. Mudzimai akasara achitambura, ndopakasununguka mwana wake wekutanga. Ndipo paakatanga kutengesa maaizi nekutengesa emusika kuti awane mari yekutenga foni yake, nekuti angaiwane dream rekuti azopindawo pasocial media achifadzawo madzimai. Madzimai ndopakatanga kumupawo mastars eFacebook. Ndopakatengawo imba yake yanga yakanaka kwazvo, 4 bedrooms. Zvadaro rimwe zuva Nyathi after 3 years ndopaakadzoka afunga mudzimai kwaangaenda zvagozha. Paakapinda mumba mawaigara kare kwakuona kuti une nhoko dzemakonzo. Mumba muya maamudongo hamuchagare munhu. Ndipo paakafunga kuenda. Ndopakasangana nemudzimai wake. Akashamisika kwazvo aona mudzimai wake achibuda akabata mwana. Zvinhu zvakamubata mwoyo wake, zvakamufadza zvekuti Nyathi akafunga pakukumbira mudzimai wake ruregere ndokupfugama, achikumbira ruregere rwakahwarara. Mudzimai wake haana kuita pressure semunhu ainamata. Ndopakamutora, ndipo paakabva apinda naye mumba akamutambira plastic rake raangadzoka naro. Ndopaakapinda mumba. Ndimo mumba umu makanaka kwazvo. Aiwa mumba makanaka chaizvo. Chipinda mumba Nyathi wakashamisika zvisingaiti. Akahwarara, munhu akazvininipisa.
aine chinangwa chekukumbira ruregerero akashambidzika kuona makamera achitaza makamera asikuziva kuti chikuitika muno nekuti mudzimai wake anga ari munhu wesocial media. Apa anga akukumbira ruregerero nemudzimai kuti mudzimai wangu ndiregererewo handichadzokorodzazve kuita zvandakaita. Asi mudzimai wake semunhu ainamata semunhu aidawo murume wake akamutambira haana kuita pressure. Mwana aitoratidza kuti anga asingatozivi baba, aitotya kuti ndiani kuandibata uyo andisingazive uyu. Mudzimai wake ndopa akatora hembe dzake nyowani dzaanga atenga dzaingofungidza kuti murume wangu anogona kudzoka anytime sekunamata kwaaiita kuti murume wangu dai adzoka. Ndipo paakabva apa murume wake hembe dziya murume wake akaratidza kufitwa nehembe dziya ndokupera kwakaita story. Handimariona reNyathi family kuti rakaita kunge vlog kana kuti skit because pane zvimwe zvinhu zvazvibuda muvidhio iri zvazviita kunge zvechokwadi like zvanga uchitaura kuti akazoita mwana takatambura mai vane mapete mumba tinogona pa mapete togona kurelate takawanda mapete anonetsa guys alright handi manyasoroona izvezvi saka kwezvino ndakuda kutaridza rimwe raTytie. This one is a skit. Sister. Wow, how much? One left. Oh, wow. Do you always sell these apples around here? Yes. Wow. Can I just stay here? Okay. Yes. Can you bring me more like in the afternoon? Okay. Like, Serious? Yes. Yes. I can bring you a whole packet. I will buy them all. Serious? I will buy them all. Okay. So I'll be back in. But you're so beautiful. Hey. Thank you. Yeah, you look nice. I'll bring more. Thank you. Okay, I'll be here. I'll buy them all. Okay. Yeah, man. Wow. Okay, you're gonna see me. Hello. Okay, you're at the gate. Okay, I'm gonna open it for you now. Yeah, just come in. Okay, ciao. Oh, come in. How are you? Good. This is my husband. Oh my god! He's in this business for years, so he works at the farm and he brought you friends. Thank you, sir. You're a good customer. All these just for 100 rand. Cash or card? So how many are they? There are so many. many and they're fresh. So is this your husband? Yes, this is my husband. He works at the farm. Get this. Fresh. Can I pay you monthly? My brother. Cash or card? I want them, but My brother. Saka manyaso kuzvionera mega skit rakarohwa naTytie. Topinda panyaya yekuti ndeupi munhu ane controversy dzakawanda and pana Tytie izvezvi ane like a major controversy yake iri kupisa zvamanje manje. Pane pamwe 5 days ago akaposta video achiti zvinhu zvake zvese zviri kumufambira mulive zviya zvaakaita zvekuti achingosvika kuSouth Africa akabva atenga BMW akugara mune rimwe zimba rinodhura and stuff. Handimongoziva maachievements ake. Aitaura achiti kwanzi akabatsirwa nevamwe vanonzi gogo here, gogo something, amino gogo Chihwa here ndo vainzi kwanzi vakamubatsira. A lot of people ngo vachitanzi Tytie and Kiki vakaromba, but to be honest with you, we have come here to tell you the truth. Yes, vazhinji venyu vakatoona tichitambura. We have been struggling for the past years and you all know that kuti mumwe nemumwe ane zvekwake, mumwe nemumwe ane maproblems ake anosangana nawo, ingava mhepo dzekungoti unongori nemunyama, ungava mhepo dzekuti mamwe wakaroiwa maybe nehama kana kuti whatever that is happening, kana kuroiwa even nevakafa, you know. In this year muna January we went to Zimbabwe. If you can remember, this year muna end of January we went to Zimbabwe and we got help. To be honest with you, those who are saying we takaenda chakati takanobata chakati vanozotaura zvone paside, but to be honest with you, takaenda kune vanonzi gogo Chihwa varimo muHarare. Gogo Chihwa avazi munhu akaipa.
saka vanhu mucomment section vaiti ndokuromba kwacho ikoko, wakatoromba kana uchiti wakanobatsirwa nagogo, hane mazviona. And then topinda futi pana Nyathi family. Nyathi family izvezvi haina controversy yandinoziva, saka kana pane munhu anoziva controversy yavo mondinyorera mucomment section ndigoita dive deep mumavidhio anotevera. And then vari kuona video rinoni, ndangoti a quick reminder ndikuudze kuti kana muri kunakidzwa necontent yandikukupai ndokumbira kuti muungosubscribe chete nekulike video. Kuenda kumasong, handimoziva kuti Tytie nemukadzi wake vakabuditsa song, and then Nyathi family yakabuditsawo song yayo manje manje. Saka ya Tytie nemukadzi wake ndeiyi: wangu kusvikira tachembedzana tasvika chandongoda rudo rwako, ramba uchindipa rudo rwako, ndonzwa manyukunyuku ndinewe, ndobva ndadzikama ndinewe. yeNyathi family ndeiyi: uri mwenje murima andipenda kuziya kusvika narini, uchiri kurangarira here paye paye tichitengesa mafrisiti zvisingafaire. Thank you for watching everyone. Kune vasingandizivi ndonzi Hasta PV, musakangane kusubscribe nekulike, and ndimi waridzi wechannel Hasta PV.